asi zvomene guys ka vakomana kana tosogara vanhu masiwo ese haadi kunzwa chokwadi vakomana masiwo ese haadi kunzwa chokwadi right. Anyway, pabuda nikikiri chiarticle chakabuda kusura nezuro chekuti hanzi indefinite yemasiwo ese indefinite remain to indefinite live to remain yakuita 10 years andika from what I understand it's still a proposal, right? But anyway, rumor ku social media mongoziwa social media tongoita zvatoda zvekunyeka tongotaura zvichatangu zvatongoda, you know, zvikanzi kwanza muchava mukabva posta zvikanzi nemasiwo ese avachawani my definite hamusisina my definite vamwe vakauya senge vakanga kwai 10 years saka vakauya vachembera so vakura so sesuso hanimaona better muone plan because kusvika 10 years unenge watoparira mabhonzo unenge watoita sei. People said a lot of things, right? Muono wangu ndo uyuyu anditi munhu mukuru anoziva zvaari kuita nelife yake zvokuti 10 years 15 20 years kana dhiri nazvo handitika handifungi kuti siwo esintombo neshingu naro panguva ino chitori important kwavanhu chekuti at the present moment they are working, they're getting money, vakuti zvavatoita ndo zvitori important. Kana kangodhiniwa kangofunga kuti ndatopedza zvandoda kuita within 2 years anogona kudzokera kumba. Imimi musakangana kuti musafunga kuti munhu wese anotya kuenda kumba munhu wese achikudzoka kudheni guys, because that's our home. And saka vanhu vari kuita zvavanoda kana anenge angozodhiniwa kuti you know what, because part of a lot of things to consider antimaona kana chokwadi vazhinji tanga chiti kuitira vana upenyu huri nani, but maitiro hazviri kuita kuti even vana vachipari kunzi 10 years andika kuti ndimuendese futi college kuti ndinenge ndichibhadhara andika zvakanaka because ndichibhadhara mbijana plus ndogona kutobhadhara kana nechikwereti andiona nemakredit card. It's a ball mukana isiko kuAfrica iyoyo andiona iko kuUK unogona ninga kungochinja plan unongoona kutoita sei handimaona zvakawanda zvokuita guys man. Musanya why vanhu vagara kudhara manya kuvhundukira vanhu vemasiwo esi kudaro why vanhu vakuru vari zvavari kuita izvo kuti anenge azodai maposa kuUK kuna nema 60 years uko vari kushanda. There are 60 years people 60 year old people vari kushanda vakatotanga kutopinda imo muzvike imomo maminoti vari vadiki nanhasi varimo semazenya kuvhundukira zimba zvaro rinotoshanda rodya salt zimba rodya munyu iro rotoshanda zimba richika challenge zimba rotoshanda richitoshanda zvokutodaro antimaona saka semanya kuvavhundukira sema kakutaura kacho kuita mugera kurabharabha muri kutoziva kuti masiwo ese harina kana kena zvezvo avana kana kena zvokuti kwazoiswa chana kudi kunotambwa iri kurira panguva iyoyo ndo yatotamba. Kana waona kuti handagodhiniwa you know unongona munhu akungoonekana kuti nakutara takaisira tore kuno change of plans. Musafe makarongera vanhu paupenyu regai vanhu vazvirengererwa vanhu vanoziva zvavari kuita vanoziva zvavari kuita zvokuti 10 years 20 chirakaita 50 30 years hamene ikoko hanimona because tira chokwadi ruzhinji kwedhende kwezimbabwe harina kuenda zvichitoda unogara kuzvekudya mlido no munhu anenge achitoziva nepaakatageta ane paakatageta pasingazivi iwewe pane zvaakafambira zvaari kuitira. Saka stop mani kungoda kungoita ngwezi muri kuvarabha the wrong way or muri kuda kuvakachiti vachinge cho they don't even care kuti kwai kudi avatori nei nazvo zvinoto mhene managers dononyotobvunda nechi kwete zimbo tigotoita problem kuti kwasei saka tikokutotadza kurara kuti we cross the bridge when we get there. Kana ndazongoona ndadhiniwa ndongona zvokutamba musangano kuti kuno kundokumba Africa kumba umana ende kumba umana ka unoziva kuti kumba zviri kunyatsofatira chokwadi pafeya inyaya yeeconomy nemari zvayo but guys unonyatsoziva a breath of fresh air anditi saka nangotionesa nemasiwo ese musakwatiswei musavhunduswei tamba iri kurira panguva iyoyo iwowe zvinongwezi kana totoda kuti 10 years iwo chingoshanda ita zvauda kuita andika kana wadhiniwa go back home unotanga kuita zvimwe zvinhu handi red time kana uda unogara kumba retirement plan yako naye handinongonogara kana usina retirement plan kana iwe wapuhwa makore akawanda chiita retirement plan yako chitoita zvauda kuita chitotenga musha wako utovaka musoko makore wapuhwa kakawanda andika kana wapedza kumba hakuna anoti hanzienda handina pekusvikira ichi 10 years idzo zvaiswa idzo saka shanda ita musha wako ita zvinhu zvako zvauda kuita and go back home muve nezuva rakanaka.